muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 pano pado kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell kuitira kuti patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchibatsirikana. Panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Saka ndati subscribe. Muri yeZimbabwe first update yandinayo update iyo yemukomana iye aita bonde nehuku. Aita bonde nehuku mukomana uyu ari kutombonza akauraya imwe huku aita bonde nayo. Ndakusiya muchiona video pedza kuona video tozonofika comment section. Boy here iri kuitikwa nevanhu kunze uku. Mwetsvina here unoitongawo senyaya yemucomment section. Usaskip this video nditi ndine last update. That money this video. Sabar, taura kuti bebe rangu. Mirana. Bambo, endani muda. Iwe, taura. Taura. Dodi bebe rangu. Taura unonoka sha. Phone iri kurecorda iwe nama munhu mani iwe ibebe rako here shwe iwe buri kudai akomana iwe tumbu racho harina kuputika here naiwe mwana iwe akomana watiri ndo rako bebi. Next update iyo yemunhu iye ari kunzi namai vake mwana wavo wari kuti iye akafa. Afa mwana uyu zviri kunzi tamuviga zviri kunzi mwana uyu ari kushandiswa sechikwambo achishandira vamwe vanhu anonzi iye tafadzwa. Saka kusiya muchiona video pedza kuona video tozonofika comment section aya ndo anonzi manenje anonzi maPPP. Ndakusiya muchiona video pedza kuona video tozonofika comment section insaadzirare ndafunga kukusiyai chitunha choshandiswa sechikwambo. Much love. Inini mwana wangu akashayika kurepera pasera. Ndiri mudzimai makore 45 million. Mwana wangu anga ine 18 years akaita accident akashaya passport asi akakuwara zvakaipisisa. Saka rimwe zuva ndabva kustay iri kwandinogara. Ndauya hangu kumba kwangu kumbuku kwandinobhadhara rent. Ndakasvika ndikati handina kana chekudya mba hamuna kana chikafu. Ndoita sei? Ndikanzi ndangomutsaurira wangu next door. Pane mugura akavhura shopu apo ende zvinhu zvake zvakachipa zvisingaiti. Unogona kuwana shopu todya pa 200 rand yaunotonayo iyoyo. Zvakanaka. Ndichisvika kushopu yemugura uya ndakasvika ndichinofura joo. Ndichisvika ndichinopinda padhoo. Munhu wandakatarisana naye anga ari kuseri kwekaunda ndakapa nechokwadi chekuti uyu mwana wangu. Ndakaramba ndakamutarisa ndichivhunduka hana ichirova. Ndobva ndatarisa paside pake apo panga paine mundu ndakaita kunge mota exactly zvakanga zvakaita mwana wangu. Pachigumwe chake apo panga paine chimwe chigumwe exactly zvakanga zvakaita mwana wangu. Saka ndakaramba ndakamutarisa zvekutora dzinenge 2 minutes. Ndobva ati nai madha kwakanaka. Ndikati hapana apo problem kwakanaka. Saka akabva atofuratira achitobuda achitoenda kune iya room inenge iri kuseri yakanzi staff only. Ndobva ndati tafadzwa. Akabva acheuka zvikanzwa muri kuti tafadzwa ndiani. Ndikati ndinoreva iwewe tafadzwa. Zvikanzi madha musi mangofananidzira here ina ndisi tafadzwa. Ndobva aenda haana kuzombodzoka. Ndakaramba ndakagara mushopu muya ndichida kumumirira chete kuti adzoke asi haana kudzoka. Manheru pandakasvika kumba ndakasvika ndikafonera hanzvadzi yangu. Ndikati hanzvadzi une chokwadi here chekuti munhu watakaviga mwana wangu? Zvikanzi ndine chokwadi koindava what's wrong? Ndikati zvandaona kunohuka. Zvikanzi wangofananidzira hako kana kuti dzingori ndangariro. Munhu atakaviga mwana wako ainge takaita maDNA wane sezvo mwana anga akanyanya kukuvara. Saka mangwana kuchiedza kwakandinonokera kuti kuedza. Ndobva ndadzokera futi kushopu kuya ndikawana mugura muridzi weshopu ari ega. Ndikati ndokumbira kubvunza mukomana wavaiva naye nezuro anoshanda munomu ari kupi? Zvikanzi mukomana wandaiva naye nezuro? Ndikati mukomana aiva muno mushopu nezuro aitengesa ari kuseri ikoko ari kupi? Zvikanzi madha ini muno ndinongotengesa ndiri wani kubva handina mukomana wandinoshanda naye ndinozvishandira ndiri wani. Ndikati aiwa ndakauya muno munezuro pane mukomana wandakaona ndikatotaura naye akatoenda kuseri kurumu yekuseri uko ari kupi? Zvikanzi nezuro ndindainguva pano kubva mukuseri kusvika Sarovera handina munhu wandakamboona handina munhu akambouya pano. Ndakabva ndadzokera hangu kumba. Saka zvakaitika after 2 days mwana wangu akatanga kuuya kuhopi achichema. Akauya kamwe chete achichema. Ndakaita zvokuvhunduka handizivi kuti ndairota kana kuti zvakaitika live. Ndakavhunduka ndichifeel the presence of someone in the house. Asi ndaitomuona achichema zvinova zvinoita kuti ndifungira kuti ndairota. Ndobva ati
makandisirei kwamakandiona. Saka pandakada kuziva kuti ndakakuona kupi, ndichida kuti ndinyatsotaura naye ndibvunzurudze kuti ndiye here wandakaona, akabva adhisapiya, asi aichema. Saka pandakapepuka ndichida zvekundovhunduka kuti chii chiri kuitika, ndakatarisa paanga akatsika. Pandandichimuona akatsika ikoko kwandiri kufungira kuti kuhope ndainota, panga paine pachiratidza kuti panga pakatsika bhutsu dzine madhaka. Nanasi handizivi kuti chii zvingarevei, kuti mwana wangu ndiye wandakaona, mwana wangu ari kushandiswa nemagura. Ndibatsireiwo muri weZimbabwe, ndiri kutambudzika, ndibatsireiwo. Handizivi kuti ndinoda help yakaita sei, but I really need your help. Handisi kunzwisisa chii chiri kuitika pamwana wangu.